Kuti we not go any prison and hatifollow Babylon system. But We are what we are. Kuforeign kana ukaenda kuprison une madreads ako apa, havacheki. Havacheki. Zvinoitwa kuZimbabwe. System. System. Systematically the system is failing. Eh. Hazviriko. Zvinoitwa but kuZimbabwe kuno kuwachisa kuratidza kuti une mwana. Ende in fact uri muzukuru. Vanhu akaita panose vari mugandeni wakatomutaura kuti sekuru. Yeah, man. Muzukuru inooneka kuti uri muzukuru kana wapinda mukati. Saka iwe usaite crime. Usarove mutoriro. Zvemadrugs zvimusaita. Wozvakapinda mukati meme handipo unozoona mangwana. Wise words, see, ndozvati ichitaura amona. But maona, elder man, zvakuitika nemayouth zoti vanhu vanofunga kuti kunzwa music yaunofanira kunge wakadhakwa. Havateerere mawise words neinspiration nemawords nekuti inenge ichikupa kuti umuke mangwana, because kugeto kwatiri kunokure nesuccess. Muona, elder man, kune njanji kuzokusvika ucrosse uende uptown, elder man, hani zvinhu zvekuti unofanira kunge intellectual uripo, but zvinonetsa. Do you know that I know mumwe mufana akati, "Inini handiende kunzvimbo inokuruswa njanji." Unogara unona bhorojo bhorojo. Uptown, amaona. Angosvika panokuruswa njanji chete, akutodzokera. Mutena akudzokera kwaakabva. Hanzi handisvike kunokuruswa njanji. Kure nesuccess. Aiwa, hakusi kure nesuccess. Ziudze, elder man. Kungozvida kuzvina nebasa rese. Unoona kuno this a farm ka, ifarm yemunhu. But iwe wakugara kuno kuMbare, haisi farm. Unoziva kuti ifarm? Kuno since kubva kukona uko. Mapadocks achiri kwaHolland. KwaHolland wakuziva? Ndevaridzi. Kwenzvimbo ine, but kwakazoitwa inonzi neZimbabwe government resettlement, because house vanhu vanga vawandisa, makunyanyida kugara kona naMbare Mbare. Zvikanzi chimboenda iuko, but kunoku kwacho kwazara futi. Mbare yacho ichiri yakazara, saka zviitira charife rakapira. But muona kuti pane nchizotaura kuti kunoku kune kasystem. Muona, elder, haufanira kuipa tichirova mabhuku kuita zvatiri unoenda. Muona ghetto youth kuti upfeke suit, riri ndikucrossa nombonotsvaga grafu. Amona richitosvika presentation vachinzi chimbotaura panapa. Ghetto anenge achiziva zvemix, but ina hati kuti azvipresente ka, zvo zvekuti anenge achivhunduka kuti ndomakwanisa here masina pandiri kuti tiri kughetto kune kudzosera nomashure. Munhu achitobuda padheni, mwana kamuti, "Ha hapana, nhasi mazopfeka sutu, hamuna yamuri kunoita." But isusu chatiri aimed nacho, muona, through music, handiti ndo yaunite kuti ndakwanisa kuona, elder man, music iya inokupa inspiration yekuti each and every time. Saka 10 what ighetto? 10 what ighetto, elder? Say what ighetto, jumbo explain. Ghetto, elderman, isociety yekuti number one, tichibva from a location in the geographical area, mungori vanhu vari packed panzvimbo one, animona. Besides the fact yekuti muri packed panzvimbo one, population, and takudzokera muri vanhu vakati wandei, and besides kuti population futi, pane mamwe mareasons, low income. Muona kunoku kutione Bon Marshe yakaiswa pakati apa, hazvinzi hanzi inokwanisa kuuya yoisa depaka madokero isina kuuya kuno kwakusingasetwiswi sure, amona. Saka patakuzonodzokera mai mukuti patiri kuti ghetto, hatisi kudhisa because we call it home, ndokumba, but tiringotaura kuti they are marginalized society anonzi haa kuya kuya vari kuoneka nokuti vanogara ghetto because of their talk and the language and etc. But inyaya yekuti tiri vanhu vari in balance between uptown and kurutu. Vanhu vangori panzvimbo one, vari mumacrossing. Handizivi kuti mighetto munodefina sei. Ayo, ayo, hayi, ndakada kudefina ghetto manje, hayi, sakutopedza zuva rese. Indo maghetto andoziva: Highfields, Mufakose, Mabvuku, Tafara, Mbare, Menora, ndepi? DZ. Makomboni. Ne. Komboni ye. Ko yakasiyana ne? Kuzviguro ikomboni ye. But hakuna kusina zvigure. Aiwa, iya ikomboni mbana. KoMufakose? Mufakose kutaura. Saka toti isusu tiri kuti DZ yakasiyana neMufakose. Aya anonzi maresettlement area, aya mafarms, mugara mufamu. Haisasi. Ifamu ini. Famu inenge ichiri agriculture kuti mani tatopa nzvimbo. Ai, ukaona pakatorwa mafamu, mafamu akatorwa akawanda, but mamwe acho akatorwa achiiswa kunzi panofanira kuiswa dzimba. Mamwe mafamu akanzi pari kufanira kuitwa chiagriculture. Warren Park is a farm. Glenview is a farm. Kuita sei? But ghetto munodefina sei? Aiwa, Glenview haisi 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 ghetto. Varikugara mufamu, komboni, vagara mukomboni, komboni yakavakwa. Ah, if you diss, you miss. Aiwa, ndikukuta. Ona zvikitaura ita mani. Norton ifarm. Zvakatochinja. Norton But ifarm. zvakachinja. Norton ifarm. Norton iraiva farm. Ai, usati raiva. Ne. Itori farm. Okay, bo elderman, enough respect. Inda ndakudaiswa, but ndokumbirwa. Unoti wani? Ini ndodzi Jacques. Chi? Jacques, elderman. Mbudzo tanonzani nambochinzwa. Jacques. Spera sira. Y I T Z H A K. Tosira yakapiwa nababa wako. Zvinoreva kuti Isaac ngari ihebo. Mfana, mfana, unokuwanja madrugs. Handirove madrugs. Unove- Mukatondiona mangwana ndakatochena ndichienda kubasa, munofunga handirove madrugs. Unodhakwa nei? Handiite zvekudhakwa. Kudhakwa kana takafarisa tingatomwawa, but handimwe kaso, ndimwa Zambezi. Kudhakwa Asi ukurwara? haisi future, aiwa. Zambezi zvinonwiwa nevarwere. Aiwa kani, Zimbabwe onlaga. Light. Mona elderman vaenda kuchando vakusaisa Zimbabwe. Handisi kusaisa. Why, why? Castle Lite inonwiwa nevarwere. Any green bottle inonwiwa Why? Pilsen. Why? Because of low sugar? Yes. Ah, but munhu ha, but ha, mareasons akadaro ariko, but handingazoti kurwara. Inini mona chinhu chinoita kuti mona munhu wemadrugs, elderman, anenge achida agoni kugarisa. Saka ufanira wagarisika. Apa hauna kuvhita. Ano kwete kuti kuzviita. Mvura iriko, but hauna kuvhita. Ayo, oh. Hapwa iri. Man, man. Kushanda. Taura. Hapwa iri kumira. Inogona. Ngoni. Aiwa, mira ndikupedzisa. Umwe mujama uyu. Hapwa iri kumira. Uri kushanda. Ai, mutaura chokwadi, but mona Unaye? funny part ndobvunza, unokwanisa isa roll-on here uri padenoita garden iweekend? Because imimi chimbondudza hani makarwa smart renyu owhite, unokwanisa here kuenderera zvandandichiita? Because Ai, ndatorowo black. Ndatorowo black pazvinhu zvacho ndiri kushandawo. Aiyo, unoziva kuti wakaisa roll-on kana yanesu nanhasi haundoni. Ayo, but But wakaomera mfana. Aiwa, It's 50 cents. Zviriko. Zviriko. Odhama munouya padii ndipo munoona kusurprise, because yes, ayo wakwani ndinaelder wangu zvakutara nyaya oda padii ndimbolinga maelder. Ndoyachiti chii padini? Mukumboti muone zvamuri kutsiura. Aiwa, Because- hana basa nepamba penyu. But munofanira Nebasa newe. Kuti ndiite? Hana basa kana baba wako namai wako nambuya wako nasekuru wako nevanin'ina wako nevanzvadzi, kana basa navo. Hamuchiitirwa. Iwe unoda kuratidza kunzi personal hygiene yako is more important pandii. But ndobvunza question yekuti imi muri pakati pekushanda, zvafanana dai. Aiwa, ndati, but mai manje kundinwira mapa manje ndozvandisiri kuda. Ndakuenda. Unokwana.